Shame on you, Tembamliswa. You hate VP Chiwenga because vanoda nevanhu kudarika Tabgrey waunoda iwewe. Sabena mashoko unoona panguva ino Tembamliswa achatakiwa namakomichi achinzi maspeeches ari kuita nematarenzi ari kuita pasocial media. Tinoona mapost ari kuitwa naTembamliswa ari kunzi panguva ino he must keep his mouth shut. Noda kuti arongouya panguva ino achataka VP Constantino Chiwenga achisapota aiwa kuda kwashe Tabgrey zviri kuonekwa nevanhu vese pachena. Don't subscribe or like out on the bell icon. Makomichi adaya panguva ino achitaura mashoko ake achitaura achiti Temba, shame on you. The only reason you hate VP Constantino Chiwenga is that he's loved by the masses more than your preferred candidate, Kuda Tabgrey. You have lost public respect because people see you as serving your own interests, not the people. Whoever you associate with becomes the public's enemy number one because they know your true character. You are being paid to tarnish the Mukanya's name, yet is advocating for clean governance that benefits Zimbabweans. Let's be honest, Temba never nokutuma, you will never be loved like VP Constantino Chiwenga because people know your camp is heartless. It doesn't care about them. Ndio mashoko anotakwa namakomichi panguva ino atiri kuona kuti ari kunzi Tembamliswa chokwadi. Tambona mamwe maleaked audios aTembamliswa aiwa achilika chiratidza kuti iye pachake achiita matax aya inhau yokuti ari kuda mari so that angwasa kungoupkeepa his family achiti nditoriwo nevana aiwa tinomira nevane mari zvakadaro. I'm sure people they are aware of these leaked audios. And panguva ino tinoona kuti makomichi ari kuya achimudza chokwadi achiti the only reason why you are attacking VP Constantino Chiwenga inyaya yekungoti VP Constantino Chiwenga murongoona kuti munhu anodiwa nevanhu and ari kuadvocate for clean governance. That's why right now you are attacking him. Uchisapota akuda kuita Tabgrey kuside kunova kwaari kubhadharwa kwaari kuripirwa kuti aise matax ona general. Tudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Apina comment section medu mafungiro enyu. So subscribe or like achita on the bell icon.